Oh, my sister. Yes, sir. Tunakutenda imesema uye nai. Tunoza kuti mune vamatekisera kuti ande kushowa vanakubatika. But tinoda kutenda newa uye naye abatika yeye. Ndiye wacho aripo panguva yanhasi nai. Chakakosha kubatika, abatika yeye. Ndiye unaye nhasi yeye. Thank you so much. Yes, sir. Asina kubatika Yesu mutaudi ndo apanyanga nai. Anazongona ma status nai.